tete naipfekedzwa mapamba pandiri. Mapamba ekuita tsvina? Naipfekedzwa mapamba. Ndovanonesa kwaICU. Pandakanda kwaICU ipapa pandazongobvira ndadzoka kumawadi. But uyu munhu uyu asina 7 days dzekurarama. Ushu mukasamuita surgery very fast. Ende tete madoctors haatyi kukuudza kuti uri kufa. Manokuudza live and direct. Professor akabva atotora chimuchinja wabva tondoradza kuti ona zviri kuita mavhauza kuti tinongwana mavhauza anga achifamba kuti sokuti anga ave very oti kana pakati 7 days ka wonke ndobatana semunhu uda kurarama panda angoti chero Mwari vakachintora it's okay. Nanasatogone kufema, nanasatogone kudii. A few weeks ago ndakanga ndiri paTikTok, then I came up with this video. Video iyi yakandidisturba singaiti because yaine mapictures emunhu airatidza kuti ari muchipatara. Ndobva ndasiya message. That's it. We are honored to have Sherry with us. Sherry, welcome. Thank you so much. Mufara vasikana. Ndofara singaiti makadii. Aiwa isuti ndofara. Saka hey, toda kuti maybe vanhu vasati vasingazivi nyangwe ina handizivi nyaya handiti. But toda kuti mutiudze kuti what exactly happened kuti utange kubva pamusi wandakaona tongoti musi wechipatara kana kuti before chii chakanyatsoitika, condition yaunga unayo uyezve nenyasha dzawakaitigwa naMwari. I think your story yekuzoshare kuti Mwari. That's true. Kuna Mwari kudenga. Amen. Zvechokwadi. Alright, inini nyaya yangu ka ndotanga nekutora pakuti tichidzokera kumashure 2017-2018 when I was form 1. Ndaitika ndaidonha kuchikoro ndidzoka kuma ndichidonha kuchikoro ndidzoka kumba, but handina kuzoti problem ingava yechii. But ipapo ndaive nesymptom yekuti ndaioma ruoko kuside rekwa-left kunoku richibatwa nechiveve. So papo ndakaenda kuchikoro first term yeform 1, second term sandatomira kuchikoro ndairwara ndiri kumba. But ndakaenda kuchipatara kuna chaibatwa kuti chii ndaizvimba makumbo. Apa ndaizvimbira kutsoka kunoku chete ndoko haizvimbira. Tovenda kuchipatara skanzi kuchipatara anthrax. Tamunabatwa neanthrax zvichifamba kanjani? Anthrax haisi yemombe. Chiro chemombe. But ndakachibatwa kuchipatara kuZimbabwe. Handichazotaura hangu chipatara nditi kuZimbabwe. Zvobva zvatopera ndobva ndatoenda kuchipatara. Then ndakazochinja chipatara. Ndabva ndateka kurapwa, but ipapo handicharimembo ndakanyasorapwa sinyarudzi, but ndakapora. Kuti handida kurapwa anthrax ye, pandakaenda kuchipatara chimwe havana kubata anthrax ye, ndanambobatwa kune chimwe chipatara. But vakandirapa ndakatopora. Ndatodzoka kuchikoro third term yeform 1. Ndoenda kuchikoro form 2, form 3, form 4. But vapa form 1 apapa kusvika form 4 ndaive nemamwe masigns ekuti ndaiti hana yangu yairova. Yairova zvokuti yaitambisa zamu rekwa-left. But nini ndoda kuti maybe umwana here kana zvaiti tofanira sindakambozviona. Ndaitononge zvisitombori problem, zvatonilakidza. Exactly. Ndoti ndaive nebest friend yangu. Ndoti kana zvatanga kuita ndoti nyasha yaoni kuti zviita zamu rangu. Saka zamu rinenge richiita sei? Richitamba zvoti unochitoona so richimuvha zamu. Unochitomuona richimuvha. Then pachest panapa paisweta kuti dita raitoerera kudai so. Richitoerera zvoti unotodzika unotopukuta. But by that time I was strong and fit. Kwaingotamba kwezamu nengosweta pachest, but yes ambove problem wambotereka. Then ndatoita form 1 yangu kusvika form 4 handiti zvine zvakanaka. Handina kana mubva ndapinda muchipatara nochinaito ndakatosimba ndine big board. Zvazofamba. Then 2022 ndo pandakazoenda A-level. Nenda A-level paya ndaitori right foot, ndaive nditori right zvisingatomboiti, but third term ndo yandakatanga kuwonda. But inini ndakafunga nefamily yakangofunga kuti maybe chikoro because ndaita 4 subjects. So ndaifunga kuti ichikoro chikundiremera, plus after that third term yaye ndakabva ndanota mapoints mashoma. So ndakafunga kuti mapoints mashoma apa ndoita 4 subjects hapana. Munongoziva apa ndini first born, like unotanga kufunga zvinhu zvakawanda saka apa last term yelower kopachenda apa ndinoita sei, unongozvipa stress wega. So ndozvanangofunga kuti maybe ndo problem yechikoro chichi. Then March ndave apa, is it 2023? Yeah, ndave apa ndo pandanga ndanyanya kuonda macheza tonoti kuonda problem chii ndotani handisitomboziva. Zamu richiri kurova here? Zamu richi
haraizviita apo neapo zvezvo kuti apo neapo tinini zvaito ndiitira chifani yoti handambva ndakazviteka serious kana kumba hatothinga napana ndombozviziva ndambva ko zvaive fun but ndoda kuti zvese zvazoitika izvizvi I just go back kumashure nofunga kuti but ndakambotanga nezvakati so weni ndaive munhu afarira masports ndaifarira masports zvisingamboite uchikoro ndaitamba soka pese panonzi pakuitwa zvemasports ndaiwanika so pakazoitwa masports manje kuBanget kwaida kuendwa apa inini ndambeta yake district ndandajikiwa kwataka kumacluster kuchichichi saka ndapinda mumedic team saka ndaitodiwa zvekutodaro kuti ndiende kumasports nevanhu ndakatadza kumuka kumba makuseni pakatoya mafriends vakati sheri bhazi infect yaifana kumba kwandaigara vakatombomira kumashops akayakumba vakanoti sheri hande kumasports chichikwana kuti munhu hasi kukwanisa apa uri kunzwei apa ndainzwa miri wese alright handina chinonongedzeka kuti ndaiwa chakati chechoka miri wese kubva kumusoro kusvika kumakumbo miri wese ndowairwadza so padaro ndaenda kudheta ndichienda kuchipatara then yaive nguva yekumhanya kayamachi hati kunenge kuchimhanywa so ndopandaive ndiri medicalile then yaenda second term masports ndinoada ndopananda kutamba soka masports ndinoada manje zoti ndiri kurwara izvi ndaisatombozviona zvaita zvoti ndaiva munhu woti masikati ndiri kuchikoro ndaive ndiri munhu ari fit ndave kumba ndorwara zizoti hazvaitonzwisisika kuti chiri kufamba sei then I went kuchipatara ndakaenda ndakanoranwa matestis ese munongoziva futi tete kana kuti kana munhu uri wemusikana ukazodzoka miri vanhu vanotaura you see so vanhu vanotaura mumaraini mamunenge muchigara ngoti vanhu havazokwanisa kuuya vachikukonfrenta kuti iwe uri ukabvisa but unongohwa vanhu plus unongozviona kuti pane zviri kuitika muenvironment kungave kuchikoro kungave kuarea kwanda sei kwaunogara kuti zvingonzi vasikana vabvisa nhumbu but ndakaita matestis ese but hauzofambe manje kudza munhu nemunhu kuti mukuti ndakasanomba ndinabvisa hazvizoitika hazvizoita kuti ufambe uchiudza munhu kudaro but nini ndinaiza mumwoyo mangu kuti nini handina problem ndasatomboiziva tete ndasatomboziva problem nengozo ndiri kurwara handisazonye chiti specific kuti ndiri kurwara nei apa kuchikoro mambotaura kuti kwairohwa vanhu nezvidhoma saka maybe also vaifunga kuti kudonha kwako maybe nyaya dzechikoro kuti ndo zvapanomboitwa panombodonha chichichi hapana inyatsonzwisisa kuti zviri kufamba sei but nini like even mateachers ndaivaudza kuti nini miri yangu uta sei kurwadza ndiri kurwara zvapera kudaro then yave nguva yemasports enhingirini ebhora kai ndiri kutamba bhora saka taita takahwina tazi ndamino kumasemifinals ndokwatakadyiwa saka ndakanhingirina ndaive ndiri pakipa ndakanorohwa nebhora ndobva ndanodonha saka pandakadonha pepe maybe nyaya kuti masports ndinoastereki saka handina kuzvisa ndakadonha hangu but ndakazoita time yakarara ndikazomuka ndikatamba kuti nditamba bhora but that night ndarara kumba manje ndakatanga kusvipa ropa nekufura ropa saka zvadaro apani ndiri munhu ari kugwara nechekareka ndakuzoti masikati nei ndakasimba munheru ndopandogwara saka masports naitaonga nditori active nichomhanya nditori munhu atori right but zvachita manheru but kuti vanhu manje vatedza kunyatsozvinzwisa kuti munhu anoti anorwara asi ari right masikati anenge ari right kuti ndinyatsotsanangura vanhu munoda munhu anetsa kutena brain kuti dzipinde mune mutsoka dzako kuti ukunzwei saka ndadzokana neaccident yenhingirini yekurwa nebhora iyi neaccident yekurwa nebhora ichichichi ndobva ndaenda kuchikoro anzi kana ukakwara pachikoro ndese unorapiswa nechikoro ka ndikana kuti mangwana acho namakuseni ndienda kuchikoro ndava nhangu ndanga kuadministrate ndikanotaura kuti ndakwara ndakarohwa nebhora ende everybody akazviona kuti ndarohwa nebhora but handina chandakaita patime ndakarohwa ndakazoita problem ndakumba ndakufura madziwa neropa nekusvipa ropa ndobva ndaendeswa kuchipatara nechikoro ndobva ndatorapwa paya nechikoro ndobva zvatoita zvirira zvakangora zvira izvo kuti ropa ranga risabude chichichi ndandara but nyama dzangu dzairwadza then time yobva yatopera pana ndatowards maexams esimsec then zvadaro paya yava time yeexam laipamba yanga yangu yekunyora maexams ndakachiri kuti atanga necom skills tatobva kumba exam remasikati ro ndakatobva kumba kuma past 12 sakaitika ndiri kutofamba ndakabetswa pamashops
kumashops ndichiuya kudada famba kuya kuchikoro. Nyama dzangu dzairwadza tete. Mama vangu vakatomuritiregera kunyora maexams. Ndikati ndigoregera nemari yamakada sei yamakabhadhara azviite sei azviiti. Saka ndafamba ndanzopona pano handisi kukwanisa panapa. Sazoita ndaifamba but ticha wangu veeconomics neveBS vepamberi pangu. Vakangobuda pavakabuda but vepamberi pangu chaona ndaibva ndokunchitoenda kumashops. So vakatodura ndikatuta sei ndikatovaweva. But ndatifambe vakaona kuti munhu adonha kumashure vacheuka paipai. But ndandichiri kwanisa sei kutaura. Then ndakazoti Sherry, are you okay? But andakwanisa sei kuvapindura. Ndakaona ndakatozongoona ndakapedza vanhingirini vaya pandira asozisa kuti munhu anga adonha but chakayasoitika. But ndaita sekeswa nenga friend nangu Sherry, remember takambokupusha mubhara iwewe. So ndakasvika mubhara ndadonha paipai. Apa ndatasa neexam ra2 zviri kutova past 12 izvi. Then ndobva vafonera school headmaster ndo wakafonera kwa paive neschool transport. Ndobva ndaiswa muschool transport kuti ndiende kuchipatara. Ndo pandakaendeswa kuchipatara. Kumbira madam muthu kuchipatara paipai. Ndo ndasvika kuchipatara vatoda chimbi ndatoiswa madrip chichichi. Zvikanzi uri kunzwei? Eni ndiri tangible nyasa nditunzwa apa gumu. Pampasina ndaiwa miri wese waindirwadza. Ndairwadzwa nemiri wese. Apa ndaiswa madrip chichi. Apa time dzokufamba kwakatoma past 1 to 2 time dziri kufamba ndakatasana neexam. Munoti kana waita ibejedzwa daro kuchipatara kunopiwa zvinosiyana kuti urwa nelevel rako riri papi chepe. Saka ini ndakadonha ndakatoiswa dzitsono zombe kuti drip ifambe nekuda sei nekurumbidza ndibooste energy ndikwanise kunyora exam. Ndakatonyora that exam tete ndiri muhospital recom skills. Ndakatobayirwa tsono yedrip panapa ndichitonyora com skills. Ndobva ndatonzi maybe pamwe inzara. Alright, havasi kuziva kuti chii. Havasi kuti chii. Saka ndachipatara kwakafanana nokumba kwedu. Ndatisekura kwakato vakabva tokurumbidza kusvika ipapo. Taziva kuti ari kurwara hake but angachonge munhu akata sei akasimba akota sei plus musikana nesungu nechikoro. Aida sei adanonyora exam. Ndobva tosvika pabva vanotengera sadza ndobva ndambori chika rimwe neso vanosema tsitsi chinga chikudya ona sei ondonyora exam mari yoenda mahara here. Chokwadi tete ndakashingirira kudya ndakatatu energy ndikanyora. Ndobva ndagara muchipatara meme ndakatozogara muchipatara. 1 week ndiri muchipatara meme nchirava maexams aindivinga kuchipatara ndichiyonyora maexams but tete upenyu hwangu hwakaoma panguva yacheneyo yokuti unonyora maexams maoko ese ane madrip apo uri kurwara zvina zvanga zvakaoma. Then ndakazopedza kunyora pandakabuda muchipatara ndachine mamwe maexams ndobva ndaenda futi kumba. Ndaenda kumba paipai ndaona makumbo aramba achingozvimba. Ndaenda kwaprivate doctor. Private doctor ivavo handisi hangu kuvamhura kana kuita sei but vakanotaura kuti kuzvimba makumbo kuri normal. Kuri normal kuti hanzi maybe une stress sekuti kuHarare ika ndekupi? Ndingasitaura exactly location but hakusi kuHarare. Hakusi kuHarare. Vakatonditi kuzvimba makumbo zviri normal for students maybe une stress nokuti handi uri candidate. Ndikati zvanzaiwa don't worry. Ndobva varana mamwe matestawo zvikanzi ukurwara nemaacids. Ndo auri kurwara nawo. Tete ndakatoenda patreatment. Ndakudza kuti kubva ndinge ndakatora treatment iyoka nguva yakareba yemaacids tete. Moyo wapa madezi apa kana uchimwa mushonga? Handisomborapwa zvemoyo asati atombobatwa. Handisomboziva nezvemoyo. Zamu riri kuramba richiita? Paparara nanga rasamborovera because zaiti zvokurova apo neapo. Inini parairova futi zvaitonditira chifani. Kuti handida kuziteka serious kuti ingave problem yemoyo plus nekusaziva kuti moyo uri kusaidi kupi tete. Saka mhene yangotiwo zamu rinotamba zvaitonditrofa. Nepamwe toti talent rangu rokuti ndine zamu rinotamba. Super power. Superhero. Then ndakatoenda pamedication tete yenhingirini yemaacids ayaya. Zvaitika manje pamedication iyaya ndezvekuti ndaimwa makuseni masikati manheru. Ndaiti ndikanonoka kumwa mapiritsi aya ndairwara tete maifunga kuti ndakutovigwa. Pandaiti ndikangorisa mukanwa chete ndatovepo. Then ainditisa appetite. Ndaitya zvisingaiti nemapiritsi aya but ndaisagena weight. Ndaitoluza weight instead of gaining. Saka zvadaro mapiritsi apa aidhura tete. Aiti 20 US every week.
every week tete. Apa mama vari kushanda kuno? Mama anoshanda kuno kuSouth Africa. Ndiko vanoshanda. Mapiritsi kungo ndichitore mabasa ekura kwatoti imi zvakaita zvotaka naanokwata kuti mapiritsi apera paipa. Saka zvona ndakapera makusena ndototema sikati apa sisina. Saka pasere pepe yaona munhu zvatenga ndototi fira bva mwana notenga chi mapiritsi. Ndichinga masangano ndatove right. Saka zvaive funny zvona amijasa yazozokwata chichikuitika. Mapiritsi ndakatomatora for long time. Aiwa zvapera paya tete. Ndobva ndatanga ndakudzokera kuma exams ndichinawo kasana pedza kunyora. Ndadzokera kuchikoro. Chikoro ndangogara 2 minutes. Ndadona zvadhako. Andichakwanisa chi kunyora. Pabatosha kwangu memo atagara kudhuze nawo kumba kwedu vaibva kumareni mweche vaindisiva. Ubva tokumira kunzi ndene chi ni mwana kumba. Ndachongomba kwetete ndatove right. Zvapera kudaro futi. Inini kuchikora I think ndakanyora ma exams 2 chete. Irora ndakadona rimwe ndakazongomanager kungonyora irora ndakuta problem. But ma exams angu machinji ndakanyora mu hospital. Ndo ma exams. Ndapedza nyora ma exams pa mama ngobata. Watopedza nyora ma exams chibva tota sei kwira bus uye kuno kuSouth Africa. Ndo panakakwira bus ndakauya kuno kutete. Zvadaro ndakaenda kuchipatara ndotaurira master chipatara. All right. Ndakaenda zvadaro ndakauya mama vato mama wangu akashamsika. Vachina nezvananga ndave. Ndawonda tete kuwonda kubva mu72 kg kupinda mu30. Ndanga ndawonda. Une mapicture acho? Ndinawo. Alright, mozotitumira. Na pictures ndinawo. Ndawonda zisingaiti. Mama vati problem chi zvakazoita kuti ndakazoenda kuparenyato ndakangana kupataura. Ndakazoenda kuparenyato. Panakaenda kuparenyato doctor vakazove nefungidziro avananga vasitobori sure asi vanga nditira appointment date ndozodzoka musi wakati official musi ndadzoka musi wakati munokati aiwa no gara kuti se hoya kuno vakazove nefungidziro maybe pamwe uri kurwara chi nemoyo asi vesave chi sure so vanga nditi uya chi next week tiite chi matests emoyo nokuti ichokwadi nekuti chi imoyo wauri kurwara nawo. But mama makati it's too late. Uya kuno kuchi kuSouth Africa. Ndo panakauya kunoko. Ndangogara enenge 2 days. Vanena mama kuchipatira kuTswane. Then mama muna November 2023. Ndaenda muna November paya kuTswane. Ndabva vati ukurwara nei andataka kukubvunza cause yave new hospital ndakano ukurwara nei vatatsana kuti ndiri lose weight andina appetite mabvangu anorwadza ndikafamba ndo wakupera simba like vatozoti munhu chi ari kurwara svikanzi ndakati panaka pasisa kuZimbabwe tete pakatwa ma tests akawanda kuZimbabwe ende zvakakosta saka zvino ndakati ndakangoenda zvinhu zvese ndikambongana kuti kona pekura sei pekutangira anditi ma x-ray vakaramba kati isusu hatitangene zvitotaka kuti one take. Apana nema x-ray anodhura maskani zvakawanda zvanoitwa Zimbabwe pachisheka chirwere. Ndauya kuno kupaipai ndopa vakati isu takutanga chine zvimwe zvinhu but iwo uri kunzwei. Ndinotsanga kuti inini ndiri kunzwa miri wangu uri kurwadza chichinda lose weight. Vataiwa all right chi I see problem. Chirega tikubhukire chi date. Kuno mu South Africa ngorapo zvino zvinoto ukaenda naso tokorapo. South Africa munorapwa zvine ma appointments. Saka muri na November wakabva ndipa appointment date ra January. Apa muna November. Apa tete kwaiti pana ndakuno kuma South Africa ndandakuya sokurwara serious sokuti ndaiti ndichifema so hana hembe yangu yairova ngekurutswa nemhepo. Makabira so ndinda kusheka daso uchitedzera beat yemoyo kuti moyo uri kurova sei. Maneru chinyararisa. Maneru bed tete it's unbelievable ndikakudza kuti bed rakasemba ndingamireka rinosheka kudai so moyo chirova ndaishekwa nebed nemoyo man moyo cheka bed moyo chirova kuti uchifemera padenga so kuri kufema kuti especially manheru urwere unokura manheru tete urwere unokura manheru ndaiti kana yave nguva yekurara soka ndaidemba kuti yasvikire kuvata tete uti ndaiva tinakagara mukona so kuva tinakagara apa ndichenza zipilo zomberere ma cushion exactly ndakagara mukona so kuti kuza makujegera kurara pasi unohwa kunge zvinhu zviri kuspina tete kurara kwakaoma aunzwisisi nekutonge munhu ari mad aunzwisisi kuti zvii zvinenge zvichiitika apa kwaiti futi kwoti warara kwabata nehope mbichana nditika 12 o'clock amenzi nofambizana papi neurwere 12 dzikangokwana charari tete zvakakusengesa nhasi nokuti tave kupupura tete but zvakaoma zvanga zvisina kumira zvakanaka 12 dzikakwana so nanogara kuchema cheko kuchema kuti mama handichagone chainira ndandisingagone kufema toti mama handichagone kufema
Sana zvona ndakasimuka ndikamira ndakufema zviri nani. Ndikangovata handichagona kufema. Zvona zvaimbonzwisisika tete. Zvona ndakuvaredza appointment date changu ndapuwa January ndabva kuchipatara. Then appointment date rakwana rekuenda kuTswane. Taenda kuchipatara kwekwiyo. Zvona kuti doctor waona nhasi asiri waona next time unoenda. Wotanga kubvunza kuti ukurwara nei? Ndanga kuvatsanangurira kuti inini handizozva chiri kundirwadza asi ndiri kuonda miri yangu iri kurwadza pese. But aiwa no problem. But tanga kundorana matestis ese. Vandorana matestis pepe ndopo vakazoona kuti doctor echikadzi so vakazonditi ndatoenda kuenda kumba tete pasina chabatwa futi. Amene vakazondita chimborara pabed apa. Timboona kuti chiita sei chikutora nzvimbo. Amora madokta nezvewo zvavanotestesa mwoyo utofamba seche. Ndopo vakazoti no man. Mwoyo wako ndoendera sei zvoita zvakanaka. Rega titokuputa sei titokuadmit. Tete muzoti kana wabva kumba uchiti kutasa. Panoti kana ari masikati ndiri right tete. Kana unofanira ndakatobhoekana kuti ko wakundiadmita ndidada sei ndakuna kumba ndiri right. But pamwe pasina chinguwa kwatokumanheri pepe. Ndakatodokera ndakupushwa muwheelchair. Handichatogona kufamba. Pandiri kufambiswa mapepe ekuti ndiadmitwe pepe. Iwona unenge uripo kamuridzi murwere wano unenge uripo. Ndiri kutopushwa muwheelchair. Ndatoadmitwa kuTswane pepe 3 days. Ndakatongora 3 days apa ndabayiwa tsono tete. Upenyu muchipatara wakaoma. Vadare ndagara 3 days vanoti uyu patient ari kurwara zvati serious. Tombokodzere kurara kugara vakagara panapa. Adaenda kuBig Hospital kuSteve Biko. Aba hatina kuzvironga, hatina kana mari, mama wangu watomboziva chipatara zvinofamba sei, asi notenda hangu kuti takapiwa ambulance. Ndiye ndakazana nechi kuchipatara kwekwi. Tasvika tete ndabva vatapiwa ambulance katobva taenda kuSteve Biko. Steve Biko neTswane vari zviri very close. Ndobva ndaenda kuSteve Biko vanatosvika vanatopiwa bed paya. Tete ndakasvikobayiwa rimwe zitsono rekuti ndakaridza mhere. Chandadira vakati munhu achisvika so mapatients achisvika so vanokuunganira madokta vanoti problem ndechi cause ndenge nditori muemergency cause panguva yana ndinasi uchagona chi remember tamanheru kana chati manheru nesinamira zvakanaka ndanasatogone kufema nasatogone kudii ndatobayiwa madrip chichi ndakaridza mhere rese vakashamisika kuti nemi mwana maba mwana here muno muchipatara mamukumuraya vakuti ase ndakachema mino ndakabatana ndakupinda muchipatara ndasina kuzvitarisira. So zvanenda manje muchipatara ndagara avha vandibayabaya zvese ndabva zviri nani paya mama wangu obva atondifambisira mapepa ese ekuti ndiadmitwe ndobva enda chikumba kanoona mangwana. Ndagara muchipatara tete. Saka kuKwane wangu batoti moyo vanobata kuti moyo waita sei. Then pakaziva specialist wemoyo kuSteve Biko. Ndakazabata kuti heart failure nekidney failure. Heart failure apa pane tumor valves angu ndo anga asashande zvakanaka. Ndo inonzi heart failure inoti kana mavalves akasashande zvakanaka ndo heart failure yachona kuti ndopozoti kana munhu angodona. So maybe ndopesa pandaivaraidzwa chiro ichi chinokuvaridza tete. Ndikafunga kuti kubva ndiri form 1 kuzosvika ndisvike 2023 ndazobatwa problem. But atinenge tazviona pesa papa. Zvone ndoti ndingori on off azvinzwisisiki. Zvadaro paya ndakabva vanzi aiwa ane heart failure mwana uyu. Ndaende patreatment. Zvikanzi iwo uri kuZimbabwe une treatment yawambotora here. Ndakati ndakati andaitora saka ndinatora ema-acids. Ndatora treatment yema-acids tete. Zvikanzi isi tichiongorora pana master atiri kuona. Ende mapirisi awakapiwa ma-antibiotics. Ma-antibiotics atorwe more than 7 days. Apa owa nanatone zvimanzi tete. Nanatone zvimanzi ndichitora machi. Ende in fact pandakatomboya kuno kuSouth Africa ndakatombomatenga 2 times mapirisi aya ema-acids. Remember kuti kana panga asipo ndaisakwanisa kudya kana kufema zvakanaka nokuti hapo. Saka vandibvunza mandavaratidza chichichiwanzi isusu tichiziva mapirisi aya mapirisi ma-antibiotics atorwe more than 7 days. So ndo mamwe atone infection mauri. Pamwe maybe ndokonza kidney failure. Kuti ma-antibiotics atorwe nguva yakareba. Ko iwe script wangoiwa nekuti urambe uchitora manje. Ndakapuwa kana doctor. Nazveshuwa ndosawambotora kuti doctor vaya alright it's fine. Ndakapuwa na doctor. Zvadaro paya ndobva ati
we have to flush antibiotics. Exactly. So you're going on medication for 6 weeks. Apa nokurwara tete marwara. All right, 6 weeks ndeze kuflasha medication nekuswa nyowani. All right. Inoendera nechirwere chandakubatwa manje, kidney failure ne heart failure. Apa kuzama kuti kote handisisina nyama. Handisisina ropa. Ndinasenge mapisi akatorwasa zviri serious, akandirwasa wese. But lo uta ndingamwe mwana nonzonge ndiri right ka, but I don't kanganisi. So paya ningrini nondichi madoctors avatanga kuflash every day. Tete ndenge ndaipiwa 4 zvima makuseni masikati manheru, makuseni 2 zvimachubu madrip anenge anetsoka mishonga akasiyana siyana. Every day uchibayiwa tete yoti mavanga atopera nekuonekerawo kwandakuitoko. Nandakaita black maoko aya umu uroi umu amuchatauri. Nandakaita black nekubayiko netsono. So zvaitika vaindibaya makuseni masikati manheru vachiflash medication iya. Zvazodaro paya ndandakurwara futi ndiri kumawadi kwekwe. Zvaita nezvokuti ndakaenda kunzi ICU ndaita zviri better. Pandakaendeswa kuward ndobva ndapedza kurwara. Remember batuko vari the time yekuti havasakwanisa kundiita operation ndine antibiotics system. Exactly. So vatisha kumaclean of which kumaclear I mean apa inini ndiri kuita sedikuita ndichirwara. Ndakaenda kuICU ndiri right, ndakaenda kuward ndiri kurwara. Saka zvainetsa. Saka doctor apa ndashanda neday chachera kuenda kuoperation asi ndinoita sei ndiri kurwara. Madhokodheya vanoti mwana uchi ari kurwara, arongopinda muICU achipinda muICU achibuda. Ndikati timbukire date. Vandibhukira date paya kuti kuchipatara vanoprioritize vana vadiki, vachechecheche ava under 5 years ava ndovanoprioritize. Saka inini manje ndandato ne20 years ipapo. Madhokodheya aningoti kwakazara kusurgery, kwakazara kumaICU kwokuti kana after operation kwakaenda kwakangozara. Saka ngoti surgery kwakazara time ramba chifamba. Saka pandaita maproblem ndaitadza ndaigumirwa nekumweyo yokufema. Ndisaita zomhanya ondisa pamaoxygen chichichi pepa. So pana nesi akasitira kuti patient iri kurwara. Inongoita bhongwa diki kunerese inenge ichirwara. Then doctor nobva vati gatitese timusundire date rake padhuze. But anochina saizvozvo manje ndakazorwara manje zviri serious. Ndovanenesa kuICU. Pandakaenda kuICU ipapa pandazombobvira ndadzoka kumaward. Ndakarwara. Ivo vaiti maybe ichikafu chandaidya, like ndaidya masalad of which miri wangu kasida ndidye izvozvozvo. Saka kuICU tetemba kuti kune care yakanyanya straight kudarika kumawards. So kapanaanza kuICU pepa yanditi handazombobvira ndadzoswa vakati iwewe takutora mbataka kuchenda urikoti uri kuita ups and downs. I think tikukuda muno muICU ndo maunochengetedzeka zvakanaka usingarwarire zvaro zvakanyanya. Saka vadaro zvotika manje kuchipatara tine zvokuti every day makuseni madoctors anouya achikucheka nemaprofessor acho. Every day makuseni madoctors akasiyana siyana ndikuhwara nei, vanocheka makidneys, vanocheka vakawanda kuti more than 50 doctors vakakukomberedza makuseni. Vanenge vachikucheka umwe nomwe achicheka zvinhu zvake. So professor manje pavakauya manje ndovakati imi this girl wasina kuoperation zvikanzi kwakazara chichichicho. Operation akatove surprise kuti ndimagaisesete ndisanaenda kuti ndinoita sei ndiri kurwara zvakanyanya straight. Zvikanzi taida kuti tiflashe medication yaya, taida kuti ave neropa riri nani, taida kuti tingomubhusta mbichana. Zvikanzi handisi kuramba zvamaida kuita nditi, but uyu munhu uyu asina 7 days dzekurarama. Ushu mukasamuitsa surgery very fast. Ende tete madoctors haatya kukuudza kuti uri kufa. Vanokuudza live and direct. Iday 7 iri tete. Pandaenda pana ndiri kuICU. Iday 7 iri. Saka pakanita nawo wiki rekurarama paipai tete nozoti nizokuti zvinokuaffecta futi, but ndo chinenge chiri chokwadi. Zvinoita manje panenge pane maTV vanenge vachikuratidza, panenge vachikuita mascan chichichichi pepe. Professor akabva atotora chimuchinja wabva tondoradza kuti ona zviri kuita mavalves angu, kuti tinokwana mavalves angu achifamba kuti
zvokuti anga ave very yoti kana pakati 7 days ka wonke ndobatana semunhu uda kurarama bhanda angoti chero Mwari vakachinitora it's okay vazama nemoyo wangu wazamawo but mafungiro edu asi mafungiro aMwari tete. So zvadaro pa 7 days vari kudaro apa surgery chikunzi yakangozaraka rave day 6 sikanzi surgery raka vaiva vachinipa maupdate madoctors apa ini ndiri kuzviverengera ndega moyo kuti nhasi day 7 ndakufa tete zvakaoma ndobva zvadaro paya zvikanzi kwakazara futi kusurgery day 6 kai then day 5 zvikanzi doctor vanokubaya injection rekuti ufende avapo vanhu vacho zvikanzi avapo iday 5 kai day 4 ndobva ndaita infection vatangangoenda kutoilet zvisinganzwisisiki kwangu siri kuchaya but zvoti ndaingoenda kutoilet zvisinganzwisisiki ndaita infection iday 4 kai then bva pazo pa day 4 ipapo ndopakazodedzwa zvazvakaita pese pane rwara kapo mama wangu unoti zvinovakurira mama wangu ari vega kunoko ubva wakafonera gogo vangu kuZimbabwe wakati amai ngawaichi pasina nangoimba kuti gogo wangu ndakarerwa nagogo saka gogo bondi yangu nagogo yakaita sei yakasimba zvisingaiti saka pese patakatanga kuita zvekuadmitwa apa kuSteve Biko ndopakauya gogo ndandakangana kupataura ndopakauya gogo saka gogo wakaita sei vanga vakuita vachipeya mavisits pai so pakazoitwa meeting yekunzi pamba meeting yeoperation ikanzi handake operation but iyanga yave emergency because ndandakuverengerwa madays papaitwa emergency gogo namama ndovanziri hama dzangu dzipadhuze ndobva neni wachona zvazvinoita manje Dr. Tete vanokugarisa pasi vanokudza sezvazviri havana chavanobvisa kana chavanowedzera zviri kwauri kuzvigamuchira sazvigamuchira asi nochi zvanenge vataura Tete vakandiudza nemo kuti vakatangandibvunza nzvo vakatanga vandiudza kuti kune 2 types dzemavowels iwo une heart failure meaning mavowels akakaita achashandi zvakanaka hanzi kune 2 types dzemavowels kune ma-animal vowels neaya ma-metal vowels but vane language dzavo dzechimadhokta dzavanotaura kuti munhu neprofession yako unenge une language yavanotaura but at the end iteration one saka vakati kune ma-animal vowels nema-metal vowels hanzi asi isusu tichiona tinoti ma-animal vowels tinomapa ma-old people vanhu vakuma-60s zvichikwira ndo vatinopa ma-animal vowels koti ma-animal vowels munhu anorarama 10 to 15 years neanimal before another surgery. Alright. So asi kuvana vadiki vakata semi tinoadvise kuti tore ma-metal but takudza ese kuti uchuze nokuti pama-animal tete kuti ma-animal hautori medication unongotongoti right zvauri but ukatora ma-metal unongotora unongopa medication for the rest of your life ndo difference iripo saka ndakudza izvi ndoda kuti uchuze chaunoda saka metal haudzokeri zvekuti 10-15 years haudzokeri anoita complication haudzokeri asi kana wazoitochi unoti zviri kuvamba kanjani so ini ndakabva ndati vanzi iwe manje pava ndiri 20 years ka vanzi manje uchiri mudiki chimanya kuti pa 20 that 20 plus 10 30 years unongoti mwana mudiki katikati plus 15 i35 unongoti mwana mudiki you still have life kumberi uko we advise kutora mametal vanzi asi iwe unhu hamene kuti unoda chii tobva tadiscuss nagogo wangu namama wangu kuti tokotora mametal vowels atina komwa mapirizi kunouraya here kuti ndisafanengere pamwa mapirizi unokwanisa kuzobata time here kuti anonwa netime zvine time zvakarongeka kwete kuti nhasi wangwananga dzakati unofa nekuti panozoita problem yekuti undana ma-blood clots ndo problem unazoitika saka vari pakutaurwa ndidhokta vakunditaurira zvichaitika kusurgery sandaenda vanotaura nemo so vakanditi futi pane mamwe ma-organs achanga ashanda nemachine during the operation pane mamwe ma-organs achanga ashanda nemachine saka ni ido or die mwanasikana plus iwewe pauri utano wako usi panzvimbo zvakanyanya hatizivi kuti body yako ichazokooperata here after hatizivi kuti ichakooperata here saka emergency and you have to sign zvizvo zvatakuudza kuti
malungs achanga chandari pamushini kana apedza chandari pamushini after operation tichazomatoti adzokere kubhodhi yako asazoti bhodhi yako ichakwanisa here exactly zvikanzi futi ndinoona ndati handichikanganwa titi zvona zvaityisa zvona zvaida plus nini ndiri munhu wekuti ndakafunga chinhu chinondorwadza ndoti chiite sei chipfuure kana kuita sei zvatopfuura zvatopfuura but nayo nditori nebepa ndaitori neaudio infector ndakavarekodha vachinditsanangura but ndoko chito chinyama apu chichirakazoda sei rakazorasika nebepa roro ndenge ndakazorasika zavaita vachindidroyera kuti vachindipa kuti zvakadai zvodai so so vandiudza kudaro pepezwa ndo zvazviri mwanasikana saka kune dhuro dai unomuka unosamuka plus iwe problem yako waonda uneropa shoma saka idzi 4 days before surgery kadza vanondisana kuti ndigare ndati sei ndaziva kuti zvimwe zvinhu tete unotimeza zoti zvafana kuyeresa zvinhu zoti ukayera kuti kugara murodhi unoitisa mamoto zvinotokuyerera asi kana sikakuyerera chi hazviyere so ndaudza kuti mubhodhi mako kuti kana iwo wako gambiyo ndichaita sei neinfection ndapiwa zviri kwauri wada kuti maybe iwo kungonzwisa chinhu kuti nini situation yangu nongomuka nonosamuka zvochitaura nechi nebhodhi amene zvofambiradzana papi nesaini dzachona so vadaro panikati nini it's okay mama wangu ndobva wabvunzwa kwangu vabvunzwa unzi ndozvatsanangura mwana mese muchinzwa munoda here kuti aite sei aende vakati chi tinoda inini ndikabvunzwa kuti ndanda over 18 ngati zvitaurire wega ndikati inini chi ndinoda kufana kusafa ndikafa nendazorora ndechi nekurwadziwa but truly speaking tete tara mberi pamwari marwadzo endakamaexplain achika but ndaiti ndakarara pabed yechipatara soka ndationa future yangu nditona nditori kumba nditori nemafriends angu nefamily yangu ndeveneka kuti inini zvichaita but if mararazwa mavhauza kuchinzi hasina nangoti hazvona chendakazorora nguva yamwari but inini chine hope kuti ndinorarama ndasamboone fear kuti ndinofa straight handidi kunyepera mwari ndeve nditori nehope vesowe ava vaitiwa unomuki vesowe mama vanga vawana kupi I think mama vanenge vangawanzwaona samoti kana munhu uchirwarira wakandongokudzwa mumaadvance kuti wadiwa budai vanenge vakanzwaona someone but mama wangu munhu asingabhelieve vakafamba wose munhu wenyama kaunofamba but vakangoti kufa kana safa uri mwana wangu enda for surgery plus chinhu chinorapwa nechipatara hazvirapwe nemasowe moyo kuva pakunzi une hati feleda kudzi ugadziriswe ubviswe vaunaoiswe mamwe zvinhu hazvirapwe nemasowe hatitechi zvechipatara vakangoti hatitechi zvechipatara zvemasowe izvo kunotaurwa chokwadi kunombonyepwawo zvako kuti kuzvigamuchira sei but isisu zokuti ndikaenda kusejari ndinonofaka hatitambozvigamuchira sefamily tangoti ndikafa ndenge ringuva yamwari zvadaro paya pabva basa ra 3 days munhu wekundibaya Jackson achiri kuoff asati aita sei awanika kuti ndibaiwe nemajuniors vaitya kuti majuniors anondikwadza kuti vachiri pakudzidzira basa saka paitoda munhu anechi maseniors ndo aitodiwa kuti vandibaye Jackson rere ndovanzi ndikuenda surgery dero rechi3 rororo ndikuenda surgery awende kusurgery wadya tete ndakarara sina kudya sina kumwa mvura chichipepe ndobva dzokanza paita mwana mudiki waita emergency tete ndakabatika ndikati mwari day 2 day 3 pasara 2 days ndatodya pai day 2 ndiri besi kuzviverengera madays angu ndega mupfungwa tete ndakaenda kusurgery day rechi2 ndichiti mangwana ndopa rukwana day 7 ndopa uri kufa ndisikazive mwari but ndo zvandakandaudzwa nadhokta kuti 7 days dzakawandisa so ndakaenda paday 2 so the same day roro maprofesa tanofamba futi kumanheru vakafumba kuti munhu nanasi asiti sei aende muri kuzama kuita sei munhu anofa ndo pakazotwa chimbi mangwana namakusedopanzi ukutoenda nhasi usarara wadya futi ukuenda kusurgery mangwana tete nangoti ndizinayo munhu ane hope neti ivepo yebhodo unambeda sei nangoti ora ndakambofunga kutodya ndiri kunyepa tete ndakambofunga kutodya but manje muchipatara chikafu chemuchipatara kana atonzi hadya avatokuwinziri but ndine changu kwachikafu apangowa nenzara kubva zuro nhasi day 2 mangwana day 3 ndobva ndagara panangoti rega ndingozama futi ndobva ndaregera kudya tete apo munoti munhu ari kurwara apa mvura manje during from day rechi7 ndandipaiwe nekuti ndatarisa noona operation any day papapa saka ndaipiwa zvinhu zvine malimit tete wakambopiwa mvura mukavharo aka
mvura yekunzi umwe mukavharo aka apa munenge uchinzwa kuda mvura zvose zvaive nemalimitations tuchikafu tushoma shoma kutsanya mvura chete zvadaro paya Mwari wabva wazondivandira nyasha kuti ndakanzwa kuoperation day rechi2 ndichizviverengera madays anhu vatouya paya vanhu vanondipusha ubva vatouya vanzi bvisa hembe chichi hauende nehembe dzako even dzemuchipatara unopfeka chigauni zvemuchipatara chichichi pepe natosungwa musoro nemakepi chichichi natoenda pepe apa ndobva vatofonera mama wangu atofonera mama wangu tichi yemumoni wozi notaura nefamily nekutora zvinhu kuti handine zvinhu zvangu nemafoni ndakatambogara ndisina foni vanotora zvese kuitira maybe munhu akazoshayiwa uzota paita problem kuti pazoita chinhu chiri missing saka unodedza hama dzako dzauya kutora zvinhu uchiri mupenyu usati waenda sejari waita sei nenda nazvo so mama ndo akatanga kuuya vachitopeka peka zvinhu zvangu pepe saka problem wakaita pagedhi pekuti gogo wangu vakanzi kupinda munhu wanokodza visiting time so kanzi wachiita foni onzi chitende magadhi akasina kunzwisisa chichipepai ndobva gogo vatombononiso pepe apa time apa ndindirungu wafonera gogo wangu kuti gogo yechi yandikuone plus nesi kuti kutofona kuti ndavauya nzi ndiani wanoda kuona gogo wangu namama wangu ndovanoda kuona little sisi yangu aive kuZimbabwe pandanambotaura naye pacall gogo ndakatozoona ndada kutopinda musejari ndopandakaona ndakangomira 2 minutes vakati muzukuru unopora vanaenda kusejari sejari yakatanga na 8 ndopatanga sejari yafanira kuperana na2 but yakazoextendwa kuperana na4 ndopakazopera sejari zvadaro musejari tete ndapinda musejari chandichiri kuremember ndechekuti ndakabva pabed ranandabva naro kuwada ndikuICU ndichiswa parimwe bed tete musejari mune kabhedhi kakadai so kuti unongoisa musana chete ndo unongoisa chete makumbo anenge ari ukoko apa ndozve zviri very tough tete zvinhu zvachona then chandichiri kuremember ndichitotaura nadhokta anenge achikutaudza kuti uvarairwe zvezve ndichiremember chinisa tsono yepanapa ndiye ndichiremember chindisa then zvakazoitika after yapa operation handizivi but mahours operation apera pandanga kuendeswa kuward kuti aurare exactly auraremo unoenda kuICU chandinoziva ndechekuti zvinhu izvi tete handizivi kuti handiri mupenyu here zvaitika muspirit but mupfungwa dzangu tiri kuzviziva after ndakasindori panapa zvandanga ndichitochi zvapera like like vana vaive 2 vaindipusha mukwazi nemburume vaindipusha kuenda kuuka ndaivanzwa but handizondevanzira mumwe kana ndakazonzwa munzeve handizivi but chendaita ndoti ndaitaura ndichiti zvonizvo ndida kuona mama wangu nagogo vangu I'm alive I overcame ndo ndaizvitaurira handizivi ndifana kuti mumweya alright ndaizvitaurira mumweya chiti inge inini ndiri mupenyu kuti tete tagara nelegeza ndoti wakamboita zvinhu zvinoyera nditi zoti matiri tinelegeza kuti munhu akaenda kuoperation anofa tete amunozoti operation ngoti operation munhu amuke saka nini unoda kuti bhodhi yanga ingazinzwisisa ndoti nanangu kuti inga ndiri mupenyu ndakuona mama vangu nagogo vangu noti novingi ndoti nzani ndatomboti ndati zvapera kudaro pakangoita handichazochi chakazoitika futi asi izvi kafedza runokaziva kuti kakaitika zvape ndaenda kuward pepe handizoti chakazoitika but chandinozorangarira ndamuka pane vamwe vatakaona muchipatara imo maitaura shona manesi naingo vati gogo namama vaive 2 gogo vanoti vakauya kunondiona ndinonzi nanga ndamuka asi nini acan't remember ndo vakatondiudza vatonditi ndakauya kunokuona nezuro ndakatotaura newe but nini acan't remember so in short doctor noti ndakamuka ka2 ndichifenda ndichimwa ka2 ndichifa futi hameno ndichichaitikuona ndadza zvakaita ndironzi namata kuti unoti mwiri wako ndokoparetire nemedication saka nini ndoti ndakazomuka cash 3 ndokanazongasvike pandiri nhasi pana kusika ndisike nzive zvandiri kuita zvinezvi kwoti gogo vava vakauya vakandiona ndakatotaura neni handizvizivi mama vakauya vakandiona vakatotaura neni inini handizvizivi but cash 3 pandakazonyatsomuka apa ndo pandinoremember tete pandakamuka ndeve ndine mapaipi mukanwa muhuro munomu maoko uko ndine makateta tete miri wese wakazara nezvinhu zvekurapwa chete saka ndinoti noda kuti vanenge vachiverenga time dzavo here madoctors ndangaziva vanobvisa zvinhu nemamwe mapaipi andaive nawo panapa operation yangu inobva apa tete kusvika apa ndopa inobva kusvika open heart I think so so apa paive nemamwe mapaipi 2 apa paive neimwe pipe apa umu maive
ndingangoti mene vandoridza kuti chiitira but maive nematsono nemaoko maive nematsono. So zvinhu vanokubvisa one by one zvinoti uri kuhila sei, uri kukoparata sei nezviri kuitika. But pipe yemukanga because unenge plus paunenge uri uchibva kusejari vako kuinza kuICU unenge wakasungwa wakaita kunge munhu akafenda like unenge wakakusunga maoko nemakumbo. I think vanotozviita because pandakapepuka ndinda kuza ndonoita pana nesi ndakakuti ndoda mvura yekumwa vakasandipa nesi vaidiona vachine vavo saka vairori kutipa mvura saka nini chokwadi like handizioni ndakakurira sei chinja ndingasuka makumbo ndakavakika boots ndokuti aggressive exactly wozokuda mvura ndoda mvura apa vari kungonditimira apa inini ona ndikuti ndoda mvura kana kuzoona ndine pipe yemukanwa ndonoimwa sei zvinhu zvacho. Saka ndakaona mabhusa nondorizeni yavanosungira vanhu mosho kuti maybe munhu anenge ane hasha mene kuti zvinofambawo sei. So zvazofamba daro kwato makuseni ndobva ndabviswa pipe itete yakareba yaisvika futi kuchest kunoko. Saka vanokubvisa zvinorwadza tete zvinorwadza panotanga vachiridza chinhu chichikucleana hospital life yakaoma tete. Kana uri mupenyu tenda Mwari. Kana unobvira kugara muchipatara tete tenda Mwari nekuti ini moyo wangu unobatikana urombo zvao wasi vanhu vari musipatara ndoda kuvavhizitira ndichitaura navo ndichivabasa vanenge kuti vanhu vavo they are going through a lot tete vari kusangana nezvinhu zvakawanda zvakaomarara zvinorwadza mufunge. So pandakazobviswa chinotanga chava chinhu chekucleana muchest inside so ndo chinhu chinorwadza even vamwe vanebo vandakaitwa dawo maoperation vagati kuti that thing chinorwadza zisingamboiti then ndocho vachabviswa vaibvisa zvinhu one then ndakatogara naye 2 weeks uye munhu ndagara nawo time yakareba then panapa ndakagara nawo nenge 1 week mapipe apa tete nongone zimabhegi zavo zvimameno zvinenge zvichienda chinhu yachina chezvo uchingozviona tete upenyu hwakaoma. Then after 2 days or a day after operation ndakadaita kuzvimba makumbo akabva zvimba kudai tete gumbo cha balloon una gumbo richitsemukira kunge manga so kuno kumpimbiri kuri kuzvimba kwegumbo tete gumbo rakazvimba wakuti wati yakufeila kana kuti chakuitika isusu takatorowa nehana in fact nini nana mama payano tero nehana but iyo madhodha zesa zvaita kwangu kuri kuflasha medication yandabopiwa yaiva kwakuiburitsa so vanoiburitsa yechi yemaliquids yemvura. Saka mvura zvakaita kuti ndakangoti 1 day tete ngoti pavideo ndangu ebeka muICU amubvomidzwe mafoni mapictures andakatora but hapana picture yemuICU amubvomidzwe mafoni woti dai ndakatora futi I think munozona video yangu irachikochema pano noko zvanga zvakaoma but handautora mapictures kuti akubvomidzwe mafoni that's why mapictures andakazotora tingati atove malights ndakatorwa kudarika zvamuri kuona zvakakubatai pamapictures apa tete ndakarwara kudarika ipapa izvo zvatozoona ndatokumawa nditotora mapictures nditoradza ama kuti ndakwakati zvadai so ndakwakati zvadai so afanana nemapipe anotendezva mnakumaona kodai makazviona munhu aigara achingochema pese pa. Saka mvura yakazoenda makumbo yakazodii zvinoburiswa nechi yakati drip vakadrena yes vakadrena ndakatozomuka manheru pona mukumbo wangu alright zviri so fun ndakanomukumbo wangu asvava but chibhegi cheche chenchi chikurema kuzonguva chisiko pachirika cheche chakazara mvura mvura yabvepi kwei ndakazoti zvabva mumakumbo but gogo wangu wakachema pakatakazipanzinde gogo munoziva vanhu vakuvanzi tozoti kana munhu atozvimba makumbo zvakadai sokuti panenge zvimba zvinaneka tete makumbo akarabe bhalumu gumbo rake takutsemukira nekuzvimba gogo wangu akachema kati mwana wangu panapa azoshaya panapa but pakadzika mangwana makumbo atoserera ndatove right makumbo aserera then ndikupiwa medication saka zvoita kuti kana after operation ndoti lungs ako afeme futi then ndakamutswa na6 tete apa uri uchifila uri kufila tired vakamutsa vakanigarisa pachair ndagara pachair zvandakaita zvinezvi but pachair hapagariki imi tete unongoapa pane mastitcher pakazara zvaita nezistitch kana ndandanamwa panapa reri then nemapipe 2 ayarapa asati abviswa pachair kuti uite sei kuti vanzi vanoda kuti like pipe nechiti ndanoita pipe ningirini malungs anenge achitanga kushanda saka vatomboda ndiite sei munhu arelax kozoka relax malungs anotadza kudzokera panormal condition so kutofemurira nete sei nechitomavhura. Saka zvadaro tete naipfekedzwa mapamba
kuti ndaiva ndine zvinhu zvakawanda pandiri. Mapamba ekuita tsvina? Ndaipfekedzwa mapamba. Ndaisakwanisa kuenda hoteli pasi ndaive ndine zvinhu zvokuti zvaive pandiri zvimeshini chikangodzimwa pamwe maybe kuhameno zvichakanganisika. Saka naive ndine mapamba handiende kutoilet. Ndapedza ipapo ndotangadziswa kufamba tete kuomberera mukadzi makuru kuti afamba kuti akadziswa kuti de handizivi kuti zvinokanganisika papi kuti zvinokanganisika papi zvinizvi but ndakatanga kudziswa zvese kutangadziswa kutogara unzi gara ndosanga nokugara ndiswa kugara kwasho ndiswa kufamba kuti 1 but zvese zvinoitwa nemastages ukagara pachair vanenge vanotaura about 2 days wozotangadziswa kufamba. Physiologist nonenga chiva chikudzidzisa kufamba utombofamba unotanga utombotanga wakabatira sotombogona kufamba kwacho usanga kufamba wega dead but unongone mapamba chinotapfekedzera mapamba nyotonzo avadi kuti munhu aende kutoilet ega even chero kapinda ega andimbatsiri kuzongopinda wega avadi kuti upinde cause avadi kuti vakataura even wapinda mutoilet usagomera vasida kuti ndipushe zvinhu zvipachi but ndinoona kuti unoona kupusha kana even apapa wakaona papusha kana kupusha even apapa saka zvadaro manje tete muzoti nini after day operation pepe. So I get to ndimanga ngosweta futi pachisa but after operation asana mbosweta ndinganyepe but ipapo ndakasweta saka nini anamba minotandizwa kuti chicha chakaitika mubrain dzangu handizivi anambofunga ndingange ndakacheka but nini kwenda operation but nini I wasn't expecting kuti chakanga ndakakatwa panapa so pana chibandage chiweka mana pa video chibandage chacho ndakabandage so chakadikitira chuba chataka kunamza sete pika dikiteno na manuka so ngona manuka mchena panapa naona dongo leso na ndakachema ndineka panakachema kuti doctors asandione nemanese ndakavhuvhuna saka ndichabata nidzika era pamene ndifunga dzinge dzaka kufungei kuti ndakufunge semwana mudiki ngati ndachekwa pesa ndichabata nidzika here nakuti ndakanzi ndisachema because zvese zvanenge chikupa ma counseling bit by bit wanzi ufanire kuchema ufanire kubatikana ufanire kudidi saka pana kali kozvichembera ndikati ndakanokwenda kuti ndichema unozonditi kucheme wakati uri strong one but saka zvichaita meno but mfoza makona saka pangu pachabata nidzika sei pachaita sei but not knowing kuti madoctors akaenda kuchikoro mwari vanenge vari in control kuti vanozvigadzirisa sei pakatobatana zvechiwa panhengo zinoti saka vakatotsemura kuzapa ukapabata pane mbabvu pane mabhonzo saka vakatocheka mabhonzo angu ndakuzvibvunza ndega futi mubrain kuti saka vakazvifambisa sei ko ndikagara kudai so ko ndikatsemuka meno zvinenge zvingopfunga pfungwa then zvadaro vanenge vachikutsvagira futi maphysiologist anenge achiuya nditi vadaro maphysiologist anorwadzisa manje vanenge vachikurova kumusana vaindorova musana kuti ndiburitse magararwa anenge ari pachest so vaitanga vakuisa oxygen vokuisa mushonga wavo kuti ukweve magararwa aya saka zvone vanyanya kurova apa pfungwa kuti iday after operation ndine 1 day net operation ka physiologist auta musana kwangu akutondirova ndikati kwakanditsemura sikanzi no isu tinoziva chii zvatinoita takambowamisa ndikati aiwamirai mudandirova kumusana komukanditsemba novanzi no you know what we are doing here katiora but zvairwadza vaita manje vaikubatisa pilo vaibata pilo oimbundiro daisokaisa panapa then ivo vachirova saka panenge vachirova iwe unenge uchikosora unenge uchibudisa tsvina yese futi nemukanwa tete ndikazvifunga soka moyo wangu unobatikana. Then pane nyaya yebill kuti your bill all in all rakaita 600,000 anditi then pane nyaya ye5,000 rand yaya I think maybe if you can just talk about it so that maybe if you can just find help uba kuvanhu. Alright tete zvakaitika nezvekuti operation iyi handiti ndakaitwa chikwereti zvese zvakaitika napizitwa chikwereti ndakazongopiwa bill rangu ndakati sendakubuda muhospital so vakanditi inini handiende kubasa tete handishandi mama wangu vanotsvaga-tsvagawo havana mari so zvinoitika nezvekuti vakandinyorera bill rekuti mari yako yese ndeyakati but haukwanisi kuona kubhadhara saka kwaunose hauna kwaunoshanda unobhadhara chi half by half saka vakandisita 500 vati unobhadhara 500 but vakati ndikazoti ndinichihanda kwandoiwana vadaro but vakati ndinoda kuti ndoramba ndinama kuma-review saka kuona doctor unoenda sei ninge kuchibhadhara kuti sei chikwere chendeite chiramba chingoripo kwete vakatonzvo kana usina 5,000 hatisi kukurapa nokuti 5,000 toti umbokamurawo mbichana ukuwanyaona maservices edu mahara saka papo nezvokaradza kuuya pane mene akatomhena ndisina mati ndashaya mari vakandidzosa kumba nekumba unodzoka zvechokwadi saka vakanditi chimboya neabout 5,000 tokuona kuti tota sei tokurapa apa my next appointment is 19 May ndo pandiri kuenda
ku next appointment. Anoenda kuma review after every 3 months. Vachinocheka ropa rangu. Kune inonzi INR ndo level reropa. INR yangu inofanira kunge iri pa 2.5 zvichi pa 2.5 kusvika panenge pa 3 if I'm not mistaken. Kusvika pa 3. So ropa iri ndofanira kugara ndichiziva INR inotesta kuti ropa rakakora sei oro imvura sei kuti ndikwanise kutora medication yangu zvavanenge ndaudzwa. Saka inini pa operation yavanza kuti ndakatuza Metavals ndio inotorwa mapills. So mapills ndichamamwa for the rest of my life. So mapills apa i7 types, but akanyanyisisa kukoshesa i2 types. Inonzi Cavidol ndere moyo pachesha kuti kwasina function yako kwemoyo ne warfarin inocontrola the thickness or the thinness of blood. So ndoende every day every after 3 months kuchipata noteswa nzi repap kana rinooneka kuti riri water sterek mochinja wonditi reduce the scale of medication. Kana ndiri kutora 1.5 ndakunzitora 1, kana nditora 1 ndakunzira half. Asi kana unoona rakadzika sterek vanonditi chitoro 1.5 oro chitora 2 ndondondese ndigare ndiri kuchipatara. And then pakatemwe chikafu handidye chikafu chese tete. Chikafu changu ndinofanira ndatanga ndatasa kuti hachina mavitamin K here, chisi chikafu chinowedzera ropa here, like green stuff. Zvinhu zvegreen zvinowedzera ropa handidye green stuff pandiri panapa. Handinwe drink yeserese. Ndikana ndichimwa drink chero riri 100% juice ndinonwa 500 ml per week. Ndiyandinomwa. Saka zviri pandinoda kumwa 1 day here kana ndoda kumwa tushoma but handifanire kuda sei kupfurikidza ipapo. Nyama handidye red meat. Kana ndafunga kudya red meat ndinodya ka 1 per week. 1 per week. Ndodya ka 1 per week. So ndonyanya white meat. Like chikafu chiri strange ndinongona chikafu no ndotanga ndatochiverify kuti chakamira sei haizonikanganisa here. Because pandakatobuda futi muchipatara ndakatopiwa futi diet yangu na dietitian kuti ndinodya zvinhu zvakadai. So handidye zvine salt yakawanda, handidye zvine for the rest of your life. For the rest of my life tete. Machips anga sina salt yakawanda. Sana zomasiya kuza ngatanga ne spice yakawanda mchana. Saka ndinongoti rume ndamara sei ndobva ndati sei tatosiya. Handinyanyo zvafana maveg handitobati totally. Ine ndine reference akawanda. Pane mumwe mukadzi wakati operation naye akadya greens akatouya kutobleed neumwe. Azviti I don't take alcohol. And futi pase panoita process yanenge achikubvunza kuti wakambomwa here, unomwa here, unoita sei. Ende pa alcohol futi ndine reference tete. Inondibata zvisingete. Pane musikana wandayo naye muchipatara tete. Aive atori fit. Zvinindi atorwara. Atori fit but unfortunately akashaya tete. Ndoda kuti aimwa doro. Aimwa kana zoti pakamwa doro aikanga umwa mapiritsi ake yakandagara doro rinoti sei rinoti affect. But madhokota akagara tonzwa chero zvikazofamba sei mwanasikana kana uchida upenyu hwako usamwa chero kana kavhara chochekuti sei usamwa. Chaungatomwa drink but imwa 500 ml per week. In fact kana kutoregera kana uchikwanisa kutoregera kumwa drink racho. But musikana uyu akamwa tete aimwa doro zvenharo. Munoza plus aive musaswa munoza kuti musaswa munofarira kufara. Funga aifara achimwa achita sei akashaya tete. So ndoona kuti kuteera kwakangonaka. Inini hangu I don't drink and I'm a Christian. Ndozvo zvakazonakira zvinoti mafaro handiwanike sterek kana mafaro maybe function yekumbo asi ndoti inini handinwe doro. Then nyaya yekuti your sister has got the same genes with you. Yeah, that one is a sad story tete. Zvinondibata zvakanyanyisa. Handizivi kuti akatera magenes here kana takangozvarwa chine chirwere chakafana but not knowing. Handizivi. My sister had the same problem tete but now achiri pama signs and symptoms as auve kutorapwa atovewo kuSteve Biko. Ayoto process yekurapwa. Little sister yangu ane 18 years. Arikungorwara zvinoita kuti akungopera miri, akupera appetite, anongofila tired. Saka but tiri mu process yekuti aonoko kuti orapika sei. But the problem is mari. And because tiri foreigners iye zvinova kutaite na rules and regulations. You see, like system takatobodzwa futi ipapo aida ngonotestwa, aida notorwa blood kuti rinoti vachida kuita matests. Akati ana mari akadzoswa kumba. Kanzi atinenge tokusa kuita usina mari. Unozouya kana waiwana. Vani vachida mari yapo.
zvochenda nokuti matestis api tete but ndingangoti estimately tingoda kutangira pama-1000 zvichienda mberi zvinoti mablood test akaita sei zvinoti zvinhu zvakaita sei zvanengoda kuita ipapo but ma-1000 zvichienda mberi kana ari mablood test then nekuti achazotiko surgery here kana kuti hasati taziva but zvese zvinoita zvichida mari tete. Mari ndo imwe ikutotishungurudza kuti toita sei sepapa arifanira kuenda manje I think musi wa6 May kunoona futi doctor. Imari kune kuona doctor inenge inonzi 400 kana 800 rand kuona doctor. Tisina mari yacho. Zvakaoma muri yeZimbabwe. I think itangozvenzura toga kuti the story is just a painful story. Asi totenda Mwari kuti wakakwanisa kuti vawane diagnosis vakareplace futi mavalves. Saka now paunodzokera apa maybe kana tikangowanawo munhu anogona kutibatsirawo tikangoreizawo kamari, I think crowdfunding kuti tingoreizawo 1000 kuti akwanise kuti anobhadhara 5000 iya so that vagare vachimureview. Imagine kuti mwana anenge achikwereta 600,000 and at the moment akwanisi kuenda kubasa because haagoni kuita basa rinorema physically unless maybe kana tikatsvaka ma-remote jobs ekuti you can just do wakagara. I really appreciate it. I really appreciate kuti nema-weathers ndine problem yekuti handizivi zvizofambisana papi nepamusana panzibondinzwe chest yakatsemuweneka ndinohwa kumusana ndikangota sei ndinota kana if basa remumba cheche ndikata sei anotondiremera ndenda kutorwadziwa. Saka ugoni ucleana for a long zvekuti ucleana nekudidi ndinoita zvangu but ndinoona kuti kana relaxa penozoti pane zvaitika manje kana even apa ndiri munhu futi anofarira vana tete ndingangosimudza mwana cheche ndenda kutorwadziwa nekumusana but I can't say ndiri chirema. I can work tete ndinotoshanda ndakakurira kumusha tete tema huni tichita mubhedha wembabaira tete nditori village girl akasimba maraba ndokoti life is zvatinga wakaplanisa zvinoizoitika. Mwari wakaniplanira kuti ndicharwara nechirwere chemoyo ndichazotadza kuti basa rinorema kana kuti chii ende ndo chimwe chinhu ndinoona tete kuti tete pandakazoita mastudies angu pesa pa I failed because ndaiva ndiri muchipatara ndine madrip tete manga maexams handina kupedza like ndakazodonha ndiri kuchikoro handina kuripedzisa raiverere economics mangwana aitadza kupera time nekuti ndairwara vaiactira kuextend but ndokuti munhu ari kurwara kumbozama kufunga kumbozama kunyora saka zvine zvinhu zvokuti but shungu dzangu teteka inini I still love kudzidza kuenda kuchikoro ndinoda hangu handidi kunyepa but ndinoda age now I'm 22 age yekuramba ichifamba if I find someone unoti go back even ku high school inini handidi kuita zvinhu zviri mashortcut ndinoda kuti kana kuti go back to ndingazodzokera ku high school kwangu ndononyora futi A level ndoenda kuvarsity ndichidai zvemakosi awari kuitawo but inini zvanizvo zvandainga ndakata sei zvandinoda ndoda kuti ndinyatsodzidzawo sezviri kuitawo vana vevamwe ndiproduce mai vangu. My mom, she's a single mom and I'm the first born. Nongoziva weight yese ingori saka zvinondirwadza kuti ndakazofela baba vangu vanga vashingirira tete kubva ndiri grade 1 kusvika ndisvike form 6 vachishingirira kuti ndiende kuchikoro then Satan just came from nowhere to disturb my future nekundirwarisa. I think the most chakakosha at the moment is that you are alive. That's true. Ndotenda Mwari tete. Ndotenda Mwari nekundipa chipo cheupenyu teteka. Se paskana nakudheya wana singambotasa kuti vachashaya munoziva. Ndoti ave munhu atori strong zvokuti ndakashandiswa kuti imi mati ashaya zveshuwa. Ndezvo ndanga ndiri asi kuva yaMwari asiti yakwana ushayi tete ende Mwari vane nyasha. Mwari vanotida tese tete no matter what ende Mwari kana wakatendeka pazvinhu zvavo Mwari vanokuchenesa handidi kunyepa. Mwari vakandidzosera utano hwangu pese pandine chingoti Messiah munoshamisa Mwari ndiri munana unofamba tete. Amen. Thank you so much Sharon for coming. I think on your sister's story munongoramba muchiti update handi kuti zviri kufamba sei but I think at this point chakuzama kuti tsvage mari kuti ugone kuenda kuchipatara unobhadhara une something chakabata. Andotenda chaizvo. Kune vari kumba tinokutendai nekona chirongwa kwamaita munongosiyiwa macomments mucomment section uyezve musarega ndoza kuti vanhu vazhinji pachano pano vanouya kuzobatsira the help pane vanhu vane moyo wakanaka kana kuri kuti muri kumba mabatikana vedu nenyaya yaSharon the little that you have 10 pounds 50 pounds whatever you have it's going to make a difference in a life because mama vanongoitawo zvemapeace jobs apanofanira kubhadhara rent vanofanira kubhadhara chikafu vanopfekedza vana vane ma-responsibilities akawanda. Tinokutendai muri yeZimbabwe nekuna chirongwa kwamaita. Thank you Sharon for coming. You're welcome. Mwari akuitire zvakanaka. I receive. Tatenda. Bye bye.